vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatsirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti murume webest friend yangu ndakamushandisirawo mushonga wemupfuwira, but chakazondinetsa ndechekuti mushonga uyu mukoma wemupfuwira wacho waifanira kuti unge uchizoshanda pandiri, but to my surprise he is now dating my little sister. Kuti ndakakanganisa here mhiko dzacho kana kuti what happened? Saka iniwo ndigere munomo munyika yevatorwa yeSouth Africa. Murume wangu patakauya kuno, he then changed his behavior, ndobva atanga kuita zvekunwa doro, achiita zvekusvuta fodya nei, ndipo patakatanga kukonana paya. So pasina kana nguva mukoma ndobva ndakaona kuti ndainge ndava kusangana nezvirwere zvepabonde zvakasiyana like my STI nei. So ndakabva ndachizonetsana nemurume wangu kuzonosvika achizonondirova because ndainge ndamubvunza kuti asi iwe uchimbondiudza kuti why tava kungogara tichingorwara kudai, kasi paunoenda kubhawa uchinonwa doro pane zviri kuitika here? Murume wangu ndokubva anditi hei unopenga iwewe, ndokubva atotanga kutondirova paya. So ndakazongozvidzidzisa kuti kunyarara kunokunda zvakawanda. Mukomana she ndakati ndakanyarara paya, ndipo apo pandakangoti one day ndakati ndakangotarisa zvangu murume webest friend yangu, ndikatoona kutoti kwainga wani zvainge atori munhu, ainge atori bo. Ndikabva ndati pano ndoita sei? Ndipo apo pandakabva ndachizongotanga kungomuchiva zviye zvekungoti unongochiva munhu, so as a fantasy just to forget about your pain. Zvadaro mukomanashe murume ndainge ndava kusatombomuonawo sechinhu, iyewo akatoti bo, I can do what I want without you disturbing me. Ainge oenda kudoro achiita zvaanoda kani, achitoenda kumabrai nevamwe vakadzi vamwe vandaitoziva mukoma, vachitoziva nhamo yangu. Ndopa ndakadzidza kuti mhandu yeumwe mukadzi ndoumwe mukadzi, kunze kwekuti munhu ange achindinzwira tsitsi kuti munhu uyu ari kuchungurudzwa uye zvekare ari kutambudzwa nemurume wake, munhu kutoshinga kutoenda kumabrai nemurume wangu mukoma. Kana ndorohwa paya nemurume, vanhu vouya futi kwandiri vachindiudzira zvekuita, zvekare nekundiudza kuti inini handina respect to my husband, that is why ndichisangana nemaproblems ose awo andinenge ndichisangana nazvo. Ndikati okay, it is fine. Mukomanashe ndakaramba ndichingoita mafantasies about my best friend's husband kuzonosvika apo ndazozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichimuitira maactions. Ndakaita maactions mukoma until one day ndakaenda kumba kwefriend yangu, ndainge ndakapfeka rimwe samadress, mukati ndainge ndisina kana chipfeko chemukati kana tight, kwainge kuchipisa hako on that day. Saka ndakabva ndati kune friend yangu, iwe nditengere drink money. So pamba pavo painge paine chituckshop, ndokubva tasara paya ndiine murume wacho. Ndakasimuka mukoma ndokubva ndatosimudzira floral dress riya randainge ndakapfeka. Akangonditarisa ndokubva aseka zvake, akanditi iwe I don't think kuti tinokwanisa kuti tinge tichirara tose. Pasina kana nguva friend yangu yakabva yadzoka zvayo ichibva kuspaza. Ndakaboyekana mukomana chikuti munhu wandarakidza chinhu changu ava kutondirakidza kuti iye hatomborina kana basa neni. Ndikati iwe unonyepa, iwe uchatondirara chete, because apa ndainge ndava kuda kuita tit for tat, ndichiti munhu uyu zvaatondiziva anokwanisa kana kuzofamba achindiseka achindishora, but dai kwanga kuri kunzi handina kumuitira masuicide missions akadai, maybe munhu aisambozviziva kuti ndinomuchiva. So mukomanashe ndakabva ndachizoenda kune vamwe magogo vemuno muSouth Africa. Magogo ava mukomanashe vainge vachitozivikanwa nevanhu vakawanda kuti ivo vanobata mishonga imwe yakashata. Ndakataura navo magogo vaya, ndokubva vazondiudza mari yavainge vachida. Kundainge ndichida zvemunhu, ndikabva ndatongoti panapa a sacrifice is a sacrifice. Mukomanachi ndakarova mazisacrifices angu, ndokubva ndavapa mari paya. Mushure mekunge ndavapa mari, ndokubva vazondipa umwe mushonga uyu mukoma wainge wakaita kunge hupfu, so but wainge uri webrownish uchiita sekunge hupfu, wainge wakavhunda uine kakuorera mukati.
but waiti kana wakaubata upfu uhwu hwaita sekunge hune acid, tonzwa kudyiwa mumaoko. Kunyange ukazogeza zvako wairamba uchingonzwa kudyiwa. So mukomanashi ndakabva ndachizoenda kumba kwefriend yangu. So friend yangu munhu wewe wekuti iye anofarira like madrinks zvekutodaro. So ndakaenda kuya ndokubva ndatanga kubika. Zvacho iwoyo akangoti ngatingoita zvemanoodles, yainge iri weekend. So takaita manoodles paya. Murume wacho akatomboramba, ndikati kana pamunini hazviite, muri kutofanira kutoti munge muchidya chikafu chandabika, kasi mava kuda kundipuma uro here. So friend yangu akati aenda kunotenga drink paya, ndipo apo pandakasara ndichibva ndazoisa mushonga uya. By the time paakauya ndainge ndatopedza zvangu kutopakura paya, then ndokubva ndachizopa murume wacho manoodles aya awo ainge aine mushonga uya wemupfuwira. But ndainge ndakanzi manje ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kumakuva, uko kwandainge ndanzi kana wasvika kumakuva unofanira kuti unge uchizonosiya tsvina yako ikoko. Mukoma ndakati it is fine. Murume ndakamutaimira, murume akati abuda aenda zvake kumafaro, iniwo ndokubva ndabuda. I still remember kuti wainge uri musi weFriday. Mukomanashi vanhu vakati vari busy mulocation, vanhu vachinwa doro, vachigocha, vachiita sei. Inini ndainge nditori nemission. Apa ndakafamba mukoma kuenda kumakuva ikoko. It was about 5 kilometers. Painge patori nekamufambo. Ndakasiya foni yangu inodhura, ndokubva ndaenda nekambudzi. Mukoma ndakati ndati fambei ndava kuda kunosvika kumakuva, ndipo pandakabva ndachizosangana nananyaupe. Saka nyaupe uyu aitoratidza kuti aitoda kundibata chibharo. Ndakamboramba ndichifamba mukomanashi, munhu ndokubva aramba achingonditeverera paya. Pandakaona munhu aburitsa chinhu chake, ndikati awa ndo ma1 kuti ndirambe ndichingofamba. Apa kwandiri kuenda kwainge kwakaita zirima. Ipapo mukoma tainge tichiri kufamba tichiri munzvimbo yainge iine malights, aya mastreet lights. So ndakaona kuti munhu uyu zvaainge atoburitsa chinhu chake, atova busy achitamba nacho, apa achinditevera, aikwanisa kuzotondibata chibharo. Ndikabva ndatoti panuka, zvanhasi zvatoramba, zvitori nani kuti ndinge ndichidzokera kumba, then ndozodzoka mangwana. Besides murume wangu ndaitoziva kutoti ainge achitoenda kutonorara kumba kwegirlfriend. Ndakabva ndamhanya, nyaupe uya ndobva atanga kundimhanyisawo, ndikanhonga dombo, akabva azotya kuti arambe achingonditevera. Mushure mekunge ndazosvika kumba mukoma, pamusoro pemarata pakabva pazoita sekunge pakadonhedzerwa zidombo mukoma, zvekuti kunyange muvakidzani wedu akabva atomuka achiti ko chichi. Mukoma neniwo ndikatonyepesera sekunge painge pasina kana chandainge ndichimboziva ini. So ndakangoti zvimwe kuda ameno. Then after that manje munin'ina wangu ndipo paakazoya kunoko. Of course munin'ina wangu munhu ari very attractive, but attractive yacho mukoma yekuti munhu angabva atongosvika ubva anditorera munhu wandainge ndaisa mupfuwira. Ameno maybe ndini ndakaita mistake. Saka ndainge ndakanzi ndichibva kumakuva ndaifanira kuzoita about 3 days ndisingaonane naye murume wefriend yangu. I made sure kuti I avoided my friend. Zuva rekutanga ndakangoti ndichingobva kubasa ndokubva ndatongoti kumba kwangu straight. Ndakatoshandisa imwe road because ndichibva kumubasa ndinotodarika nepamba pake. Mukomanashi I avoided her. The second day akandifonera ndiri kubasa achindiudza kuti pane zvaainge achida kuti ndinge ndichizomubatsira nazvo. Ndikatoona kutoti aiva ma1. Ndakataura nemuIndia wandaishandira, ndikabva ndamunyepera ndikamuudza kuti murume wangu tainge tanetsana, saka musi wacho iwoyo ndainge ndichida kuti ndinge ndichizoita stay in. Akati iri bo. Ndakasarudza hangu kuti ndinge ndichishanda until late no pay than kuti ndinge ndichinoona murume wefriend yangu, because ndainge ndava kutokanganisa mhiko. Rechi number 3 ndainge ndiri kustay in rangu. Then ndakati ndapedza kutevedzera mhiko dziya expect idzo dzekumakuva, ndipo pandakazodzokera kumba. But pandakasangana naye mukoma akatondipa mari, akati ko uri sei? Apa ainge agara ari munhu wekuti aingondipa respect instead yekuti Gulezi muri sei, akatonditi ko uri sei? Marika iyi enda unotenga drink. Hana yangu yakarova mukoma, ndikabva ndati zvangu zvaita. Ndakasvika kumba ndokubva ndazoenda kumba kwefriend yangu nemunin'ina wangu. So ipapo mukoma ndopa vakabva vatoita connection. Ndo zvandakaudzwa nemunin'ina wangu. Nanhasi uno vanotodana namukoma. Apa munin'ina wangu iye ari kutofungidzira kuti ane pamuviri pemurume
webest friend yangu, saka aida kubvisa nhumbu iyoyo, but ndakamuti usabvisa hako nhumbu yacho, we will see what we can do. Mukoma, the reason as to why ndakamuti usachibvisa nhumbu iyoyo, it is because ndoda kutongoti vanhu ava vaite vose mwana. Kana vaita vose mwana, I will know kuti izvi zvinozokonzeresa kuti at all the times inini ndizongoramba ndiri mupicture, ndini ndichangozoita run around, uye zvekare ndini ndichitaura nemurume webest friend yangu ndichimudza kuti mwana hana zvakati. I just hope kuti kumagumo neniwo ndichazokwanisawo kuzozvara naye mwana. That is how much love I am with him, for no reason yenyu Mukoma Nashi. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe, asi vanzvadzi vedu ava vati hanzi mhandu youmwe mukadzi hanzi ndeumwe mukadzi. Ichokwadi here nhai vedare? Please tell me in the comment section kuti what do you think about that. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu Mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti ndakaurayawo umwewo wekuchechi nekuda kwekuti ndainge ndichida kumutorera tenda. Apa tenda racho mufunge zvenyu Mukoma Nashi, riri kufanira kuti ringe richizobuda next year kuzviApril, ndipo parichazobuda tenda racho, but isusu kambani yedu yakabva yazoiswa pamberi because apa pakunodhiza. Nditi munozviziva kuti tenda haungoiwani mahara. Saka friend yangu uyu iye he then went ndokubva achizotaura nevamwewo meya behind everyone's back, ndokubva azovapa motikari uye zvekare akabva avapa mari. Saka kambani yake all of a sudden ndokubva yazoiswa panumber 1. Tainge takatarisirawo kuti zvimwe kuda tinokwanisa kuzoita sabu youmwe murungu. Saka akabva azoya kwandiri akanditi Bururu, sezvo tiri isu tazosarudzwa kuti ndiso tikufanira kuti tinge tichizoita basa iri, handikurasikani, iwe unofanira kuti unge uchizoita sub. But problem yake mufesi uyu ndeyekuti haabhadhari. That is the reason as to why ndainge ndisingadi kuita subcontract naye, because iye anoti kana achishanda zvezve akapiwa mari anoda kumbotanga achengeta mari iya yekuti inombotanga yamboapiya pamabank statement yozodii yombotenderedzwa Mukoma. Anokwanisa kutomboenda kunotenga mari nemari yaanenge achifanira kuti ange achikupa, then kainterest kake ndo kaanenge achida kuti kange kachizosara kari mubank. Of course inenge iri interest yakawanda, because apa tiri kutaura zvemari. Dzimwe nguva unokwanisa kuisirwa mari dzinenge dzichisvika kana kuma6 million. So kana ukazosara uine kainterest uye zvekare kana ukarova forex yako unotosara uine mari yakati wandei. Saka ndainge ndisingafariri kushandidzana naye. Zvadaro Mukoma Nashi, ndipo apo pandakazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti mufesi uyu ndinge ndichimuuraya. Munongotiona zvedu Mukoma tichienda kumachechi takapfeka masutu tichidriva motikari dzinodhura, moti yevanhu vatsvene ava vakaropafadzwa namari. Izvo hatirari Mukoma Nashi. Ndakadriva Mukoma from Joburg ndokubva ndaenda kuDurban. Apa ndangoti Joburg Mukoma, but sandimo mandiri kugara. Ndakati ndaenda kuDurban ndaiva ndiine imwe n'anga yandaiziva yekuMalawi. So n'anga iyi Mukoma Nashi iyo ndaiziva kuti yaita zvemoney casting, but apa ndainge ndatofambirawo dzangu. Ndakati ndasvika kuya ndokubva ndazoiudza kuti paiva paine munhu wandainge ndichida kuti ange achizofa. Ndikabva ndamuudza kuti ainge ari ani munhu iye. Ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga makenduru 3. Mushure mekunge ndatenga makenduru 3 ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga wine uyezve kare ndaifanira kutenga micheka 3, mucheka wewhite, wegold newered, uyezve kare ndaifanira kuzotenga bakatwa. Ndobva ndachizoprinta picture rake. Mushure mekunge ndaprinta picture rake ndaifanira kuti ndinge ndichizoti ringe richizoiswa pamaframes. Zvose izvo Mukoma Nashi ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizozvitsvakira panzvimbo pazvo pekuti zvinogara pakavanda, pekuti hakuna kana ani anozozviona expect for my wife kana nguva yazokwana. Ndakabva ndachizopiwa kamwe kabox kandakaudzwa kuti kaifanira kuti kange kachizogara kakawandiswa pasi pemucheka wered. Ndakabva ndazotenga table ndokubva ndazopfukidza table iyaya nemicheka. Ndakati 1 section mucheka wegold, 1 section mucheka wewhite, 1 section mucheka wered. Saka mucheka uya wewhite Mukoma Nashi ndiwo wacho wandinoshandisa pakuzvichenura, nekuda kwekuti
akazourayisawo hanzvadzi yangu, uye zvekare nekufamba kwenguvawo ndine vakati wandei vandikufanira kuti ndinge ndichizourayisa so that ndizongoramba ndichiita mari, uye zvekare nekutsipika mweya webest friend yangu, because murume uyu mukomanashi mweya wake ndiwo wandava kushandisa kuti unge uchinditsvakira mari kundishavira. Saka ndakatora picture yari ndikatenga picture frame. Picture rake ndinogara ndakariisa muzasi memucheka wegold. Macandles aya matatu ndinoti kana apera ndinofanira kuti ndinge ndichibatidza mamwe. Ndinotomunzwa iye achitotaura neni achinditi macandles aya adzima, then ndobva ndazonoisa mamwe. Waini iya yamukomanashi inongonwiwa, ende iye ndiye anotoinwa waini iyoyo. Kana yapera ndinotenga imwe. Pane kamwe kadhishi zvekare ako kanogara muzasi memucheka wered nerimwe bakatwa randakatenga ikoko kuDurban. Kadhishi aka ndekeplastic, pari zvino kakazara kuti mako neropa, because ndine imwe hanzvadzi yangu iyo yandakachekeresa mushure mekunge friend yangu afa, ndikabva ndanzi kuti iye asazokasika kupfuka ndozvandinofanira kuti ndike ndichiita. So mukomanashi kutaura kudai, so nditori neimwe room iyo yandakatoisa security burglar gate, zvekuti kana madam vakatoti ini hansati ndakambozviona kuti burglar gate rinoiswa mumba ini, ndikabva ndati because you disturb me, this is my own room. Kana ndiini zvandinenge ndichida kuita ndinozviitira munomu kunamata, uye zvekare ndakabva ndakaita kamini office, but mukoma it is just my altar room. Saka mukadzi ndakaudzwa kuti kana nguva yakwana ndipo apo pandichazomurakidza kuti panapa pamba tine altar room yakadai so. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu, hanzi munongotiona tichiuya kuchechi tichidriva motikari dzinodhura, but hei hanzi hatirari, tinenge tichingofamba tichienda mudzin'anga dzakasiyana siyana. Strange things indeed they do happen in this world.